Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makataka kugara pana mini 14 years. Makat uyasi pana hapo ndipo kopi. Ndakabva kumusha. Ndiri form 2. Ndakangoita because mazuva ndaidana truck drive. Ndiri form 2 kudaro. I drive a truck right up pamatombo kubva kwalotu kurichunza pa Highland. Saka achibva angosvika pa Southampton apo. Achibva angondituma unotenga. Pandakazodzoka ndikaona truck rake atodini atoenda. Saka kuti ndizosvike pano ndakabva ndati ungari masikati kwavakatodoka kwatoo manheru ndo pakazoti vamwewo vasikana vaigara panapa vaiita zvekuenda kubhawa. Vauya kubhawa ndo pavakandiona ndakangogara paside supermarket vatondibvunza vandatovaudza because murume uyo anga mugonyeti mavo ndo makatoenda muine bhegi neuniform yangu apa anganditengera mapatapata nehembe dzekupfeka. Ndobva ndavautsanangurira watonditi alright tichazoenda newe kumba kwedu ndokuzoya kwavakaita neni panapa. Saka mai vepanapa vaisagara panapa igara mai vavo ndopa vakauya makuseni vandoona ndine vakadzi vaive vakati kamwana kadiki aka makawanepi imimi muri vasikana vanoenda kuroad kubhawa. Ndopa vakatsanangura ndobva ivo mai vaive vatonditi ndikupe mari here kudzokere kupi kwaMutoko. Ndikati mama wangu wanopinga ndogona kunorohwa. Ndopa vakazoti aiwa alright chibva kunoku chiuya ugare nana mama wangu kunoku. Saka ndobva ndauya vandagara namama wangu. Ipapo ndikatoo life yangu yazviri nani ndoenda because ipapo vakatozombonitsvagira basa. Ndikanogara ndakatanga ndichishanda pamwe pamba muSouthampton. Zobva pamba paya munhu yandaishandira waya pai anga ari kuUK saka ndaichengeta pai renovatwa saka mabhiridha anga ari ipapo ndindaivapa zvinana semende madoo frame ndichinyora pasi kuti ndabudisa zvinhu zvakadai. Saka ndichingoramba ndiri papo ndo paakazonzi imba yapera wata iye zvinhu zvatisina hedu basa rekuti ungochigarira pano asi togona kukupa advice yekuti ita zvekutengesa fish tokutsvagira ndokupa fridge nemurume wacho anga ari muno muZimbabwe asi aishandira kuInkomo Barracks. Ndobva ndapiwa fridge yandakuita zvekufish kuti ndizotange kuziyana nemunhu wandambokutaurirai ndaitengesa fish. Ndopano akandondionawo ndiri pamashops paSouthampton bvakuti achida fish kwandiri kuzopedzisira akutonditi audi basa here ndikupe basa kwangu. Saka zvekuti munhu akanga angondifarirawo aitoti kana basa mazuva aya ndikangoregedza ndege because nini zvaingoitika pandiri ndaigona kungonzwa kuti zvandibhowa ndatongobhoikana ndongomira kana kuenda kubasa. Asi munhu aizongoti kana dai ndikati ndauda kudzoka chambondimisa chii handichachioni otonditi dzoka because ndingori munhu wekuti ndakagara hangu handaifarira zviya zvekufarira kana zvekunoda vanhu zvekutaura nevanhu ndotaurisa singaiti asi handigona kufambira vanhu ndiita nyaya nevanhu. Ndairarama ndiri munhu wekuti ndikafunga kuti nhasi handisi kuda kunzokutaura kana ndisi kutonzwa kutaura musiwe kana munhu akanditaudza asina kunditadzira ndogona kutadza kutomudaira. Saka zvaiti zvikandibata izvozvo kana kubasa ndaita zoti ndoenda sei because ndiri kunzwa kuti ndakangotsamba asi chandakatsamira adi handisi kuchiziva. Saka panapa ndaiti kana zvaoma kwandiri ikoko ndodzoka futi. Ndaisvika ndogara navo votongonditambira semwana wavo ndoenda kana zvaraiti ndoenda kana ndati zvandiremera futi ndichingodzoka. Saka zvekuti this time pandakazodzoka ndaane murume zvangu ndipo ndakatosanga uya kuti aiwa unotipa mari yerendi nekuti iwe zvinhu zvawanichi wane murumewo waugarawo nemunhu wakowo zvakanaka. Saka kutaura kunoga tatone makore edu nemurume wandinaye tingogara panapa. Takangoti ndasangana nemurume ndakasangana naye singagare panapa but panguva yayo dzimba dzainetsa ndiyo ndakabva ndangofunga kuti pamba paya kantaura navo anogona kundiwanira space. Ndakabva ndauya pano
ibvai mapfeka ikoko Jaden hatida kuzorowana. Saka ndabva ndavatsanangurira kuti ndane murume zvakadai zvakadai. Wanditi alright mira nditsvagire pekutidi pindi. Ndo mawirira ndakazoita kuzogara panapa. Ivo vachibva kuti alright chiwa ushandise dzedu dzino dzekufront. Isusu tanogara upata kunogara. Chiva ndasara ndiri. Apa ndakuisa ipakona. That is mubvunzo aunene zvinhu zviri spiritual. Nyaya yamakatotaura nayo Elizabeth. Inyaya ine chekuita nemi imini makazvinei. Ende zvimwe makore makati. Ndi 37. 37. 37. Alright, uyamukuya ugare bani musikana. 37 handiti zvinezvi makuziya upenyu. Tichitarisa kumashure. 14 makatiza gomba nagonyeti drive. Muchita reflection muchidzokera kumashure. Munhu wakanaka iwo. 14. Wanga ustori munhu wakanaka asi gonyeti drive ndiye akatoita tsinye kwandiri nekuda kwekuti aichitombochita zvokuya neni kuHarare. Achizondisiya paMutoko Center. Tondipa mari yokukwira malifts ndokwira ndienda kumba. Asi ipapo hamene kuti mweya wakamubata kuti andidhambe muno muHarare ndisina na mari yebhasi. Ndikudzokera mashure futi. Mubvunzo wangu hamuna kupindura. Ndatendera kubvisa zvinhu zviri spiritual ndakuenda pauno hwenini. Nokuti gonyeti drive ndinoamba kupa mhosva. Aiwa. Mira 814 auya kwamuri. Ndini dhara racho driver regonyeti inini rari pari kuside kuno. Inini ndimune 14 years. Apa toda kutaura nyaya tichireflecta kumashure asi tavanhu vakuru saizvozvi. Ini ndini gonyeti driver ndauya. Kunika mwana iwewe kane 14 years. Ndobva ndati ndokuda. Imva mati mandida. Pfungwa dzinenge chiti chiva. Pfungwa panguva yacho handidi kunyepa, pfungwa dzakatobvuma. Handina kutoramba. Asi anga asiri mudhara angatoriwo munhu mudiki. Aiwa, gonyeti driver mwana mudiki. Patime iyoyo hake kana zvazvo zvakanga asi anga nebhodhi inenge yangu. Akwete. Angato nebhodhi hombe but anga vari vanhu vadiki. Especially vese vaishanda kubva kuPalotu kuvachiunza matombo apa. Vekwari yeNatural Stones yanga isina maTruck driver ari vadhara vangu vari vechidiki vese. Asiwo zvekuma20 chakadaro nekuma30. Aiti ipapa aiti ana mukadzi. Ndingangoti handinambobvira ndavabvunza but panhau yekutoti unenge usina kana pfungwa unazvo zvekufunga kuti ane mukadzi here kuti haana ende unenge usinei nazvo. Asi kutadza kwangu ndakazokuona kuburikidza nekuti ndachisiwa. Apo zvimabhegi kuchikoro zvaenda. Apo kumba kwacho amai vangu vaipenga nekuda kwokuti naudzi vakambenga vachiti zviti tauri kuti uchinzi dai asi iwe nokutadza kuteerera kanga ndakuchiona manje mistakes acho kuti ndakanga ndichitadza kuti uchifunga kuti kuchidzokeke manje wakuona kuti hauchadini hakuchadzokeke. Saka mukuti 814 musi wamakabva makatobva makapfeka uniform. Hani ndaitosangana naye tichaenda kuchikoro. Was 14 gonyeti drive. Saka ipapo 814 uchienda nagonyeti drive. Makanga matorerwa kunani? Ndina mumwe munhu wandaimwe naye. Ndakanga ndingori naye because uyo ndakasangana naye hangu tapa kuno kuchibva kuri kuholiday kuHarare. Saka mukunokwira kutsvagawo mota dzakachipa kumasasi kuCCP2 uko ndo patakakwizwa truck. Ndokusangana kwandakaita naye truck driver iye. Vatongonditi kana nokuti paripapo hatisina zvisina kamafoni kana wakuzononditsvaga kuti ndakatozondomutsvaga. Nhasi mamuri form ani form 2. Nhasi mukada kuti mwana wenyu uyu aende here form 2. Upenyu hwacho handisi kutombonzwa kuzvida kuti chero kuti aite ushamwari nevakomana anotozviziva kuti handitodi nekuti upenyu hwacho ndakahuona hunorwadza kusvikira pekuti mai vangu vana vangu vese vaitora nema 6 months vatongonzwa kuti ane mwana zvakadai voya tonditsvaga, totora mwana, toona kuti pamwe mwana pese adini,
afa kana kuzosangana nemasituation ekuti vamwe vanozorasa vana. Saka uyu kune uyu ndakazviti kuvana vangu vese, kana inini ndakazviita nekusaziva kana kuti nekushandiswa, imimi ndiri kuda kuti dai Mwari anditenderawo kuti ndikugadzirirei upenyu. Handina hangu chandinacho, handina hangu mari yekuti ndinokusiyirai upfumi kana ndichinge ndisisipo, asi ndoda kusiyirai nhaka yedzidziso yeupenyu nekunge makushanda nepfungwa dzenyu dzisisina zvinomanikidza. Ndo zvinhu zvandiri kukumbirisa nekushuvira paupenyu hwangu kuvana vangu, nekuti zvimwe zvacho tinoita tichifungidzira kuti tiri kugona asi tichitotadza. Tichitanga tichitarisa paine 14 years. Ndazwa muchiti mimi maiti maiuya panapa mumboenda maenda ku pandakatanga umbouya ndichienda pekutanga ndakaenda kubasa kuSathatoni kutobva ndakushanda pamba pandaishanda. Ndikazopedzisira ndatone mbou yangu yandaizvilojera ndichigara ndega. Saka pandaizoti upenyu, nekuti upenyu hwangu hwaiwanzoita on and off, pazvinorema kuti lese washaya kana rendi shaya pekutangira, ndaingotanga kufunga kuti pamba pandakambobatsirwa paipai pandauya. Saka pandaingosvika vaingonditambira semwana, kusvika ndovatsanangurira mararamiro andandichiita, nekuda kwekuti pandinoenda ikoko ndaisazokanganwa kuti ndine vabereki vangu pamba pandakasvikirawo ndichisvika muno MuHarare, ndaipota ndichivavhakachira. Saka kana kuti zvinhu zvaakundinetsa zvinhu zvavaigona kunge vari kutodini, vari kutoziva zvokuti pandozoya ndichiti zvekuloja zvezvine zvanditiremerei, ndaidzoka pano. Vachizopedzisira kuti pamwe pacho vaizonditsvagira mabasa, ndoenda kana murimwe basa, zopedzisira pandakazobva panapa munhu anga akwanisa kundibatsira nekungondipa basa wandambotaura mukadzi uya, ndiye akazenga angonditi, ndikafunga kuti ndakumbomira, ndikafunga kuti ndakurida ndaingomutsvaga tonditi uya basa riripo. Mbame namai venyu makazvara muri vana vangani? Tikazvarwa tiri vasikana 3. Vaviri vari ku mumwe wekutanga anogara muMabvuku, ane mhuri yake, wechipiri Ndiine, wechitatu munin'ina wangu anogara kuSouth Africa, ane mhuriwo, haana mhuri. Zviri kuitika kuvana venyu zviri kuitika kune mukoma wenyu? Kumukoma wangu hakuna chiri kuitika, but kumunin'ina anonditeverera inini akambosangana nechallenge yekumboshayikwa pamba akugara musango. Akangozviita 2-3 days ari musango, asi musango raive sango raive padhuze pamba, kune makomo kumusha kwandakakurira. Saka pane dzimba dzitori musati megomo, saka muchikomo imomo ndo maaive. Saka musi waaita aitotsvagwa, aitoti vanhu vaitodarika nepandiri, vanhu vasingandioni but ini ndaivaona, vanhu vachitodarika nepandakagara kudai so. Asi iye achitsanangura nyaya yake haana zvakawanda nekuti mai havana kwanisa kumubvunza. Saka akazonzoone vamwe vakazosunungukawo kutaura, ainzi ane mamwe mashoko aizotaura, asi iye akazenga akuzvirambake, nekuda kwokuti kubvira ipapo haana kuzombokwanisa kana kuti paakazota kura akuitawo imba azoite mwana. Saka vamwewo vanga vakutaura vakambotaura kuti zviri kufambirana nekutorwa kwaakamboita achipinda ari musango. Apo sango racho rarisiri sango rekure, chikomo chiri pamba. Muchitaura naElizabeth mufirst program, makati imini makakura muri munhu asingafari zvekuenda kumapostori kana kunano nechivanhu kuti mubatsirwe handiti? Makanga mine reason here yekuenda kunobatsirwa? Makambokura here mine matambudziko amaisangana nawo semwanasikana aigona kuti muende kunobatsirwa, kana kuti makangoitaura zvenyu sestatement? Because kana makanga musingafarire kuenda kunobatsirwa, pane zvakanga zvichiitika kwamuri zvaida kuti munobatsirwa. Zvaitika pandiri zvaitovepo,
asi inini kuzoda kuti ndinobatsirwa ndaisada. Ndezvipi zvaitika pamunhu? Zvakafanana nekuti ndaingogona ungoti pemwe ndiri pabasa pamba pemunhu apa ndokushanda. Munhu aigona ungoti haachade kuti ndinge ndichishanda. Kana kuti inini ndindaigona ungoti kuti ndashanda pamwe 2 weeks anaka asai ndapiwa kana mari ndakutoti handichada. Kana kuti ndashingirira papo ndiri kuti ndiri kuda kushanda. Ndashingirira kuramba ndiripo ndichishanda ndopedzisira mari haichabudi. Kana kuti ndiri kuita zvekutengesa ndakamborarama ndichita zvekutengesa fish kwenguva refu. Zvaigona ungoti mamwe mazuva zviri kufamba, mamwe mazuva hapana kana chiri kumbofamba. Wotadza kuzwisisa kuti chirudzi zvekuti kana ukakweretesa vanhu kuti vazokupe mari yacho havaikupa. Saka zvimwe zvinhu zvokuti ndaitombozvipa pfungwa yekuti zvinhu zviri kuitika izvi hazvisina muburikidza nekuti ndaiti ndikasheyawo neumwe munhu akutonditi handeiti dzokere tinohuda. Ndotomuda kuti ina hapana asai dzambopera. Pemwe munhu otozoti unza ndikutengesere ko tadii tamboenda ini ndoshandisa muteuro. Handei tinopiwa muteuro tidi ubetserekane. Ndaibva ndatoti handichadi zvokuti kana munhu yeye pemwe akangotaura izvozvo kana neukama neushamwari naye haachatodi. Muri kuti mimi pazuva ranhasi muri musikana musati maroorwa ndobva mazoroorwa kusvika pakazotanga vana venyu 2016 ndipo chete pamakaenda netsoka dzenyu mukanobvisa bhutsu pamunhu anobatsira angave wechivanhu kana kuti postori. Hongu ndakutozvisimukira ndega. Ndingangoti panonge papa pechipiri nekuda kwekuti pamwe pacho pandakazombosumuka nedzangu tsoka pandakaita accident 2013 kuburikidza nekuti ndanzi ndikufanira kudimburwa gumbo. Mai vakaenda kunonitsvagira muteuro wokuti gumbo risadimburwe. Saka ndakazobhilivha kuburikidza nekuti gumbo rangu harina kudamburwa. Pandakazobudiswa muchipatara nekuda kwekutoti kana chiremba wacho akatoti gumbo renyu iri zvazofamba sei, munonamata here, munoenda kuchechi here? Ndikati kwete. Akanditi kana muri mumwe munhu namatai nekuti gumbo renyu makwarira makaita mabhonzo anga asinganzwisike kuti anoifambiswa sei tachingozva kuti option kudambura but muri kuratidza kuti makagona kugara endai munonamata. Saka ndakavimba nekuziva kuti munhu yeye angabatsira mama akanga achigona nekuti pavakatonditi chihandei zvawabuda muchipatara ndakatobvuma nedzangu tsoka ndichibva ndatonobatsirwa. Asi akangondibatsira zvakanangana maringe negumbo randakanga ndakadini ndakuvara iri. Pakangopedzwa zvegumbo ndakuzokwanisa kufamba nemakrashi handina kuzombofambirawo zvimwe. Ende iyo paikubatsirai haana kuzobata dzimwe tsananguro dzisinei nedzegumbo rei? Tsananguro akanga ainadzo achitaura kuti inini ndoda kuti kana muchinge mapora semunhu ndakanga ndisingafambi. Saka aitoti kana ndichinge ndazopora ndaifanirwa kuzodzoka kwaari ndizofambire dzimwe nhau dzaaitaura dzisinei negumbo. Asi inini manje nenhau yekuti gumbo rangu rapora ndo nhau yandakanga ndinayo. Izvi zvimwe zvaaikanga achinobata ndakanga ndisinei nazvo. Izvo zvaibata zvamanga musinei nazvo aiti chii? Aingotsanangura nhau yokuti amai ndaona munoshandiswa, ndaona chero kuti muite chinhu nobatika paupenyu zviri kuda kuti remei, chero kuti ndaona kuti mumisikidze chinhu chinonzi imba paupenyu hwenyu ndinoona zviri kuti rambei. Saka ndozve zvimwe zvinhu zvaaigara achidini zvakangotaura ipa. Wabva kwaMutoko hanzvadzi vasikana vakakuunzai panapa zvimwe zvavakati ngatiitei chii besides kukuunzai pano pamachi? Hapana, nekuti vakangoya neni ndichibva ndarara, vakauya neni manheru tichibva tarara makuseni ndichibva ndatoonekwa nevaridzwi panapa vachibva vatononono vanhu ava havaiti bva vatonditora ndobva ndakutogara muno. Handina kumbogara nguva refu, ndakagara zvonge 2 months vachibva vatonditsvagira basa remumba ndatoenda. Asi vasikana vainge vari panapa muchingovaona? Vasikana vaive vari pano ndichingovaona zvangu, asi handina kumbobvira ndaita ushamwari navo kana kuwirirana navo, handina. Because vanhuwo vana asingazivewo plus vanhu vanga vava vechikuru, handina kumbobvira ndaita combination navo kana kuti ndizivane navo zvakanyanya kana kuti ndinzwisise zvavaita basa ravo ravaita racho, no, handina.
enda anamboti awo atiche basa ratikuita no havana saka pa ipapa vanozokudzokera kuchikoro kwaMutoko handina upenyu wakabva watoshanda zvakabva zvatopera zvakadaro. imimi vanhukadzi hamuna mushonga wechivanhu wamakamboshandisa muupenyu hwenyu kwete kuti wakaipa asi unokuone chekuita mukati meupenyu hwenyu kuti maenda mafamba zvinhu zvenyu hazvizofamba mukati meupenyu zvinoita vanhu vakawanda vanofamba sekutaura munoita vachiti ndikatenga fishi hadzisi kutengeswa ndakapinda pabasa ndinogona kunzi ibva pamwe ndobva ndisina kana mari. Hapana mushonga wamakazombotsvaga here kuti imimi ukubatsira izvo zvenyu zvitambanuke? handina kubvira ndakatsvaga kana muteuro chaiwo. Ndaiti zvinhu zvangu zvaioma zvega kana zvosununguka zvaingosununguka zvega ndisina kuzvitsvaga kuti chichamboita kuti zviome chichaita izvozvi kuti zvidini zvipfave. Tikatasa pazana nhasi amai venyu vanosangana ndokuti kugara mumwe mwana wenyu handiti mwana wenyu ane dambudziko ranosangana naro amai venyu ndo vari kugara naye. Amai venyu imimi nemwana iye munogona here kuvati huyai tese tingoenda kunofamba vangu chete? Ndinokwanisa kuvati vauye, asi last time pandakavafona nchiti mama hanzi huyai vakatoti manje chandinetsa izvezvi rega nditsvage munhu anosara pamba nekuti kuno mazuva ano kuno kubiwa. Nditsvage munhu anosara pamba nekuda kwokuti chero pavanochiuya kuno vanochitotsvaga munhu nekuti uyu vagara havamuverenge pamba nekuti haasi munhu wekuti vangatoti ndakasiya munhu ari pamba. Saka iye uyu mwana wenyu ari kumbouya mukamuti huya anokwanisa kukwira bhazi mukabatana naye mukafamba naye kwamutiti? Izvo zvinee zvakutoda kutanga ndaudza mai nekuda kwokuti ndo vanotondipa simba kuvana vacho kuti ndikatovaudza kuti mwana anzi ari kudiwa kuno ndikatoti ngauye ndo vangatondibvumira. Chekutanga ndoda kuti mupa clarify ipapo kana muchiti ndo vanotokupai simba rekutaura muda kuti chii? Ndati imimi samai vemwana mufonera mwana wenyu Elizabeth kuti Elizabeth mangwana kupera bhazi ndoda kuti uye kuno pane kwatoda kuti tinobatsirwa. Amai ndafonera Elizabeth mangwana kuti auye kuno wonai kuti auye. Simba ramuda kupiwa namai venyu ndirichi? Nekuda kwokuti chanonetsa chokuti handigoni ungoti mama Junior akuuya ndotoita zvezvi kutoti ndototi mama ndachikumbirawo kuti kwatiri kubatsirwa panhau iyi kana zvichiita mukomana endai moti mumukwidze auye ndozvemataurira andingatoite kuti ari kutodiwa kuno. Obvious amukangofona kuti Junior because munhu anogara pandaita mubvunzo ndipe kuti simba rinenge richitobva kwavari kuti asi imi amusiti Junior auye kuno kuzotamba nyaya ndesa ndeyekuti mukamuti aiwa kuya anouya kuya zvokuya kuzobatsirwa anouya. Zvematauro ndimi munozoziva matauro amunoita amunoita kuna gogo vake kuti aitisi kuti auye kuzobatsira. Asi kune muhombo ya auya ari kupi kuchitungisa arisangana dambudziko irori ndiye wakatanga kawo wekuti dzimwe nenguva aizoona akamira padhoo kana kuti ari kunze kwedhoo. Sei mata auya? Ndikangomuudza nhau dzekufamba hatichatowirirani kana kuri kunzi anga atouya pano anotobva ipapo takutotukana. Kuchitumza wakana ane mukadzi nemwana. Baba nditi pamwe anokunonga achidzifambira pamwe zvichida katida iso haasi kudzifambira nekuda kwokuti ari kutogara achitofona achitaura nhau idzodzo but kuzomuti paitike solution. Nezuro ndaitaura nemukadzi wake mukadzi wake akanditi mama ndichatomboita kuti kana ndasvika kumba ndifone mutaure naye zvaanenge achitaura so zviri kuitika kwaari. Asi ndikavaudza kuti baba amaka madii kumboenda kuna mama anobva ati achida kuzvinzwa nyaya idzodzo. Azvichidai ndo mhepo yacho inenge yakamupfeka inogona kumudzivisa kana kuita nharo sekutaura kwamaita imi vana vendima vakuwadza kuti dzimwe dzenguva kana uchitaura naye unoona kuti munhu andotaura naye haasiri kana handamboti pamwe kati murova neshamu anogona kuzarwadziwa asi mukada kuti murova kana yechipiri yechitatu munhu anenge ati benge zvichida mhepo iyoyo ndo inenge ichimupfeka ichimuti ichimurambidza ndopakanaka vatsvadzi tazenge takukurukurawo zvedu dzimwe nyaya
handiti saka tatafunza kuti pamwe muchange muchibika asi toona stovhu yakadzima tataurisa tikati mwana achanzena kuteka dringi totoona kuti hapana chiri kubuda hatiti aya kutamba hangu ati no tatenda vanhu zvadzine kunzwa nyaya dzenyu regai tione kuti mungabatsirike sei. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.